Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, content yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, drag a subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ongo agara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya dzacho dzasvika pakaoma, dzahombe dzakungovhurwa zvamanje manje, hanzi vamutsvangwa vakandwa mukati. Ndavhundukawo pandatoona title iyoyo kunzi Mutsvangwa arrested. Ndo nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Kwatakuenda uku kwakupisa. Nesva mukono dzese kandai mujeri, nesva mukono kandai mujeri, nesva mukono kandai mujeri. Havasi kumisa vakomana, handitika havasi kutombomira kupinga ndare. Vakomana vefraud, vakomana vari kuba, vese vari kuita sei vari kukandwa mujeri. Ndo nyaya yandiri kuita sei yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Saka ndichaverenga the article ndokuudzai kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, mozvionera chi, mozvionera mbega. Sezvo panapa tichifamba nedingindira rekuti humbowo. Hatitaure nyaya dzisina evidence, tinotaura nyaya dzine evidence, mozvionera mega, mokuita sei mogudzikana. Right, ndisandapinda munyaya yangu, ndikutaura izvo kuti kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate, namba dzangu ndidzodzi dzamuri kuona pascreen apo. Kana une business raunaro rauda kuti ndishambadzire, ndibate futi pasame number idzodzo. Handitika toita sei tofambira nyaya dzacho. Kana wakavharwa zvinhu nevanhu, kana wakavharwa mari nevanhu vari kukutadza kukudzorera, vari kutadza kukubhadhara, vari kukutiza, aiwa kandauya neshoko rako zvamanje manje, ndibate futi pasame number idzodzo. Handitika ndokuudza kuti toita sei. Pane vakomana vari on standby vakamirira izvozvo chete kurecover masini anenge aita sei anenge avharwa, masini anenge aita sei abiwa. Saka ndibate totaura tokuudza kuti zviri kufamba sei, zvakaita sei, zvakamira sei. Ndakambotaura nezuro, ndicharamba ndichitaura futi nezvegwenzi rephytomed. Gwenzi iri ndo gwenzi riri kuita zvinhu zvamanje manje. Kune vanogona kugoogla, kune vanogona kuita sei kubvunza AI, inogona kukuudza kuti aiwa phytomed Herbal remedies ndo vanhu vacho vari kuita zvinhu zvamanje manje. Handitika saka ndoda kuti ubate nhamba idzo dzimira ndidzise pascreen pasapo, udzione nhamba idzo dziri apo idzo, wobvunza kuti zviri kumbofamba sei, iyo phytomed iyo yakamira sei, chii chichocho, zvinombofamba sei. Ndakataura kuti ndichauya nehanzvadzi yangu panapa ndobvunza mubvunzo, vanoda kubvunza mubvunzo mobvunza mubvunzo mobatsirikana. Aiwanzi chakanakira chii chinhu ichi, chakanakira kuti makwenzi avo aya they are 100% natural. Hapana tudobi kana tunhu takaita sei tukawedzerwa pamusoro. Aiwanzi zvinongoshanda zvakaita sei, zvinongoshanda zvakadaro zvisina kana kukwenenzverwa kana kuita sei. Hanzi midzi they are natural and anoshanda sema-supplements. Saka bata nhamba dzaidzo dziri pascreen, poza video wobata nhamba. Vanhu ngatirongekei togara tichitaura nyaya yekurongeka. Munhu vhura bank account yeFNB using your passport, nyangwe usina permit. Passport yako yakaita sei yakakosha. And the good thing ndezvekuti chero uri kunyika ipi zvayo, as long une a valid passport, bata Michael panhamba idzo dziri kubuda pasi apa. Handitika Michael anokuitirai chi, anokuitirai minana, anokuitirai mudhiginyira wacho, zvinhu zvenyu zvoita sei
zvinhu zvenyu zvoendeka, zvinhu zvenyu zvofamba kumberi handitika. Saka batai maiko panhamba idzo dzamuri kuona dzamuri kuona pasi apo. Toti kana uri mugari wemuSouth Africa, uri mugari wemuSouth Africa, une bhizimusi, une bhindauko rako rauri kuita, aiwaka zvanyore kurejista ekambani. Kurejista ekambani chinongodiwa ipasipoti yako chete. Nyange usina permit, wakukwanisa kurejista ekambani, woitawo mapepa, wowanawo mabasa chaiwo ane direction handitika. Saka tiri kuti bata Owen panhamba idzo dziri pasapo. Owen ndiye munhu wacho zvamanje manje anokwanisa kutokuitira mudhiginyira wacho iwowo, zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka handitika. Ndo nhamba dzaOwen dziri pasapo. Ndakambotaura naye ende ndichadzoka naye futi panapa tichimbokurukura tichionesana kuti zvinhu zvakaita sei, zvinhu zvakamira sei handitika. Saka poza zvako vhidhiyo wotora nhamba dzaOwen wobata Owen panhamba idzo handitika. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yavamutsvangwa. Aiwaka vamutsvangwa vakandwa mukati. Mirai ndikuratidzei screenshot racho muite sei, muzvionere mega kuti zvinhu zvacho pazvasvika ndo papa nguva yakaoma, anzi pamarumananzombe mahwani chacho. Iro rakandwa namukoma Simba 3 hours ago. Hanzi mutsvangwa okandwa mukati. Zvichiri zvekuwirirana here, zvibo here zviri kuitika izvi, kana vanhu vakusungana kudai so. But inini zvandakanakira ndinobva ndapinda munyaya yacho ndandakuratidzai kuti chii chiri kumbonyatsoitika handitika. Mamaita sei, mazvinzwira mega, nekuti ndichingotaura nemashoko angu, ndichingotaura zvemusoro wangu, munozotanga kuti hola ari kunyeba, hola ari kuita sei. But ndinouya nedingindira, ndinofamba nedingindira rekuti umbowo ndo wandinoita sei, wandinoshanda nawo panapa handitika. Saka ndoda kuti ndikuverengerei sezvamuri kuona paskrini apo. Pari kutaurwa ipo kunzi hanzi mutsvangwa arrested, jailed, asungwa mva akandwa mukati. Ndo zviri kutaurwa zviri kutaurwa apa handitika. Zviri kutaurwa kunzi a Harare magistrate has jailed a 39-year-old man, Nelson Mutsvangwa, for 5 years and 3 months. Aiwaka mukomana Nelson Mutsvangwa aita sei, abatwa mva apiwa mutongo we5 years and 3 months. Saka ndoda kuti ndikuverengere kuti mhosva yaNelson Mutsvangwa, mhosva yavamutsvangwa ndeyechii, yavaita sei, vavhura hombe ipi, tinyatsonzwisisa, tinyatsoonesana kuti bho here zviri kuita sei, zviri kuitika izvi handitika. Saka rega tiverenge apo mashoko andaisa apo tionesane kuti mhosva yamutsvangwa imbori chii chaizvo handitika. Saka zviri kunzi the National Prosecuting Authority NPA confirmed the case, saying the accused has targeted office premises around Harare Central Business District, breaking in and stealing computers and other accessories. Saka zviri kunzi uyu mukomana uyu vamutsvangwa ava vaita sei, vanga vakatageta mabhizimusi emuHarare uko kwavaipaza vachipinda vachitora makombiyuta nezvimwewo zviwanikwa zvinenge zvirimo handitika. Zviri kunzi on one incident occurred on May 20, 2024, Mutsvangwa was caught in the act by the complainant. Hanzi musi wa20 May 2024 vamutsvangwa vakatobatwa vachitoita kazheti kavo, vachitoita mudhiginyira wavo wekuita sei, wekutoba masini. Mawanika ya sekuru. Zvikanzi according to court records, the accused has gained unauthorized
entry into the office using duplicate keys. Hanzi vanga vane makeys avo hamene kuti vakamaona kupi hazvina kutaurwa kunzi vakaita sei vakamaona kupi makeys aya vamutsvangwa handitika. Saka mbva vapinda vasina kunzi vaite sei vapinde muzvinhu, mbva vapinda nemusoro zvemusoro wavo, mbva vanobatwa vari pakati pekurova zheti. Hanzi vanga vatorongedza 3 malaptop, varongedza 3 malaptop mukati, vakuda kuita sei vakuda kutobuda, ndipo vakamva vaita sei vabatwa nevakomana vakomana vemuteto, vakomana vemutemo handitika. Saka ndo nyaya iripo iyi yanga ndangoya ndikuudzirei ndikuratidzei kuti anyowaka vamutsvangwa vaita sei vabatwa vakandwa mukati, vapiwa makore avo 5 ne3 months handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now and thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Tinosangana mu video rinotera.